madzimai. Tinokamishirai pasangano redu repano ramunoziva kuti sangano redu rinofamba hatigari tiri panze imwe chete tinenge tichishumira tiinzvimbo dzakasiyana siyana. Tikamboenda kuCape Town imi mauya pano kuzuva ranhasi kana matakura zvatakawirirana kuti muuye nazvo nhasi zvinosara pano zvakaipa kana mangotakura zvese zvatakakuudzai kuti huyai nazvo zviri kuzosara pano zvese zvemweya akaipa mweya yekusarambwa yekurambwa nevarume mweya yekurambwa nemari mweya yekurambwa namabasa zvina iri kuzosara pano inini ndakanga ndakataurira vakuru ndikati vakuru vamukwandiriendawo kuzimbabwe ndinoda kuti vanhu variko vauye vakabata makwati kana tichiti makwati tinoreva iyo mari kana tichiti mari tinoreva iyo maus dollars ingava marhanzi tinovada pane dzimwe dziya unodziziva hatisi kudzigashira because munozviziva mukuru wenyu kana achikwira ndege ndigo yakwirwe nemari dziya dziya saka ndinovimba kuti mundiro yataisa pakona apo mumwe nemumwe asiya aisa mari tinonzwa kuti adziya wamai vane ruvara rwepasanamurawa avo amai yavo vanenge vanga vasiri kuziva amai yavo havana kusiya mari mundiro dzinoti makwati mundiro amai vane ruvara rwemasanfurawa endai munoisa mari mundiro tinotenda tinokutendai amai dai zvinokurudzirwa panapa ndichange ndichishumira ndichange ndichiita kubatsira mumwe nemumwe ega uchiuya pano ndichikubatsira ndichikuudza zvinokuremera ndichikuudza zvinenge zvichikushungurudza kusvika mese maereswa saka tinokumbira kuti amai vakobvu avo vasimuke vaune ndo vatinotanga navo. Amai ndine zvandirikuona amai ndine zvandirikuona amai ndine fotreka mune dambudziko rinoda kugadziriswa pano ende dambudziko rinoda makwati akati kuti amai ndaona mune dambudziko rekuti imimi makanzi nevedzenza mweya yechina yakati miya mupe basa aaa kadzirise dambudziko ramainaro fotreka walasten mtn aiwe dzodambudziko ramuinaro vana vamwari muri kutofunga kuti ramuri kushanda iroro ibasa ndezvemadhimoni muri kunyeperwa nemadhimoni harisiro basa ramakapiwa namwari iroro muri kuita kunyeperwa ngai muri kuita basa hakuna basa rakadaro ende madzimai mune rimwe dambudziko ramuinaro hamuna kuti vana hamufe makaita vana makanzi mimi hamubati mwana muupenyu hwenyu dambudziko iroro tofanira kurigadzira nhasi kana mwaya nemakwati atataurirana ishe kana muchiita handina vana muri kurevei nekuti nditori nevana 3 pandiri panapa saka handizi kuti kana muchiita handina vana muri kuedza capcat for tracker ndo dambudziko ramuinaro hamai imimi munoti mune vana 3 hamuzi kuziva here kuti munonzi munofanira kuita vana 10 imi muri kufanira kuita vana 10 mutoti vana 3 makakwana vana 3 havana kukwana ivavo but kwamuri pakaiswa mhepo yekuti vana 3 vakwane saka isu tinovereka kuti hamuda vana hamuna vana fotreka maiwe fotreka inzvimbo dzeCape Town ndodziziva dzese kunyepa ndonhema ndosaka mai vari kutaura kuti ndine mwana iye ndinoshanda mai vanoshanda asi madzibaba kuti havashandi imi madzibaba ekunya babiri zvese ndimi dzamukutaura ndedzenhema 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 inzvimbo dzeCape Town dzese dzamataura ndedzenhema munoza kuCape Town here munoza kuCape Town munopikisa mwenda munyama nami fuck up.